Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Team yangu ndeipi mukuita sei? Katadzoka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa, zviri kupisa akatope team yangu. Pasachapinda muna zviri kupisa zvakanasika, mungobaya button subscribe so that hamusare pane zvese zviri zvichiitika zviri kupisa pasare kuno TV handiti. Saka tozopinda munyaya yedu yanhasi. Chaina inonzi yeZimbales yekutengesa mabhero akachipa akanaka nemutengo wakaderera zvekuti tiri kwedu kurekesheni techiti manyama last. Saka zvisinei nhamba dzo dzikubuda pascreen penyu nemamwe type emabhero ari kubuda pascreen penyu, saka munongovabata ipapo, vanodhilivhara kwese kwamunenge muri Zimbabwe yese handiti. Zvinopinda munyaya yedu yanhasi, tane nyaya yaBhosiyala. Bhosiyala vari kuchema chema, hanzi hamusi kukwanisawo kutipawo marights edu ekuti zvoni isusu tivhotere patinoda. Vanenge ivo vada kuvhotera pachete chete, pazanzi vanenge vari kurambidzwa zvavada kuvhotera ipapo ka, vari kunzi hanzi tikuboycota mashows enyu. Saka Bhosiyala angu achizvitaurira vega ivo, toti mumbonzwa kuti mimi maviews achinoti kudii. Munongoisa mucomment section maviews enyu nenyaya yaBhosiyala. Inzwai Bhosiyala vachitaura. Ende panapa platform pangu ende kana waona zvandikutaurawo usingawirirani nazvo, hawangu unokwanisa kurova pasi, but ina handitauri nyaya ndichisenza ona, ndotaura mafungiro angu kuti iwewe kana uchiti zvoni tikudzvanyirirwa nemusangano, and then iwewe unoti maartist ese kana munhu wese unoziva ukangonyora kana kuti anything chekuti ukuda kana kuti this party ka, veparty vanonga kutoti hatichada kukuona. Saka isusu hatisina here freedom yeku hapana, hatisina freedom yekuvhotera party yatinoda here? Kanye West ngwana akanovhotera Trump, ona makamuita sei kuSouth Africa uko? Maartist anotonovhotera, kune artist mwangatozwa kunzi uyu ndiwe ANC, uyu ndiwe party. Yeah, because isusu ameno maybe because maartist emuno muemudza hamuna mari ka, saka mukasaita zvatikuda takutoboycota mashow enyu, takuita sei? Ona, because ndoda kuti mutase chinhu one izvozvo, mukazvida kana kusazvida, ona, zvafane politics mafactura dzakaita music amwe maartist, kuti pane maartist akatodivide handika. Uchizvida kana usingazvide, mudhara, ZANU PF ine vanhu vayo, MDC ine vanhu vayo, handitika? Ini ndikachuza side randikuda, ndikada kuti ndikuda ito MDC, ibrain dzangu. Asi iwe ukana wanguita nzi iwe ukanoenda kuMDC, ha, music yako haichateerera, hachaita sei. Saka ukundipa freedom yekuti wakutondidzvanyirirawo futi. Handisina right iri yekusarudza pati yandoda, waona, yekusarudza pati yandoda kana kuti chii? Because zvandotaura kuti iwewo raida mukubvunza kana kuti ungaende kuna Cardi B here kana kuti Rihanna, umudza kuti haiwewe ukavhotera nzani, ukavhotera Blair, hatichada, hatikuteereri. Anokuudza kuti get away sha, ona, anokuudza kuti bva ipapo shamara, una kana basa. Saka ini nangu ndongofunga kuti imimi semadiro amunoitawo freedom, ona, woye muchida kudzvanyirira vanhu kuti munhu kana asingafariri pati inini handichatomuteerera, handichaita sei. Hapasina munhu ane marights ake here? Ona, no, iyi nyaya isi about inini zvangu, because ini mudhara, inini kana ndatofunga kuti ndikuda izvi, ndikuda izvi, ona, handisi hangu mupolitics and handitombofa ndakadaita sei ndakajambira, but ndikamuka ndichiti ndikuda kusapota MDC, then tine mareasons angu, ona. But iwewe, is it fair kuti wotanga kunzoti iwewe kana wasapota MDC kana kuti kana wasapota ZANU PF watiwo mhandu, ona? Or is it because maartist emuZimbabwe haana mari, ndosaka muchima ona? Ora, zvafanana Chiyangwa. Chiyangwa andotaura kuti inini chamandiro weZANU PF, ona, asi munomuitei? Hapana. Handisana munzwa muchienda muchinopopota peji paChiyangwa kuti e Chiyangwa wakatori weZANU PF, iwo hatichada tombokuona, hatichada ita sei. Because ane mari here? Ona, because maartist haana mari here, ndosaka vasina right yekusarudza pati yaanoda? Ona, so ini hangu inongofunga kuti tofanira kunge tiine freedom yekuvhotera mapati atinoda, ona. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita.